Zvikuroti maramba nasa naku kurambana zvekuti vana kuti vana ndo vanenge vakubatanizai pakuchengetwa kwevana. Vana venyu vana makore maviri. Mukuru wacho akarohwa kotevane 16 kotevane 11 vamwe vese vatatu avo vana vadiki vakasoma kure 18 kuti munhu chomanikidza zvandikufana vana mai asi kana imu pachenyu mutoona kuti bhozi madzimai mazuva ano mukange masiyana wapeme muda kuti zvinhu zvenyu munogona kusungunuka kukwanisa kuna baba kuti vakwanise kuchengeteka zvakadi zvakanaka. Ipapo hangu vamwe 2 ava ndakandinavo ndivo vanga vane 1 mukomana achikura ne6 vamwe 2 ava ndinavo asi dambudziko ragara notoripo pavari neni pavana ivavo kubva gore iroro zvakapera havazivi kuti vana vanodyira vanopfekeka naschool fees vanofana kuchengeta gore rapera kutanga zvegore rapera asi zvino gore rineri zvakamira sei vakandipa $100 pavana 2 pavana 2 mwana wana anobhadhira $70 pakuti wa school fees mabhuku bhutsu info change ndakavafonera vakatonditi ndipe ikokeji namba ndikavapa meseji yamwe rimo ndiko ikokeji namba zvinhu tu ipapo amai kana muchiona musiri kunyatsowirirana pakuchengetwa kwevana munoenda pakota munoita pamenderedzi vane mari yavandokupai pamwedzi woga asi kakuri kwekuti tinogona kutaurana semuno imamida mari zvisina kuenzana kumamenderedzi imana venyu mukonawo kuti zvingada chipa kuchengetwa kwavo sinzi muchiradza ndimoda kuwirirana pakutaura ndinochandongoda pavana vangu school fees nezvekuti vaenda kuchikoro zviri zvechikafa zvina problem school fees vanobhadhara vana vakamira sei $70 patemu vangani vaviri saka tikuti sisi patemu toda 140 vakangowandawo vakati umwe umatongokuwirirana 200 ukabvisa zvimwe baba manzwa Pavana 2 vana vai3 imwandinayo pavana 2 vainavo patakavakauya kumba vakaisa kutoita sepavana ndikati uri uchichengeta 1 aindodzisa 1 ndodzisa 1 pane 2 vainavo ndoita 2 1 adzinayo plus uchidukurira vatataita pandakabva ndezvula zvangere mwana 1 wavainayo wandinayo umwe neumwe komana varikuenda kuchikoro vangana mai 3 2 vari kuenda kuchikoro vari kuti ndindi navo ndo varikuda 70 patemu ndo vari kureva ingataurana kuti pakuva vainavo vanodzisa 1 pakuva vainavo ndotora ndoita 2 nemwandinayo wokuti modzidzisa 2 ndine 2 ivo wodzidzisawo 1 ndakavava 100 manzwa era mai atiri vanhu vanozochinja musoro itanganirawo papanondiremera ivo chero chikafu zvandikutaura vakanga vasingazive kuti chikafu vanodini pavana saka babaka mutemo zvaunoti zvinenge zviri zvekuwirirana kwenyu mutemo unoti manikedzwa kuti vanochengeta vana sababa anditora ndiona kuti very good saka ngatigodai ndikwanafana ngemai avanotora zvine musoro wavo mai ava vari kuti ivo chibhadharirai vana maschool fees gore chinechi iniwo chikafu hembewo ini 50-50 chikafu chatodhura baba kupfuura maschool fees nekuti mwana wana akadya $, makuseni akadya $, manheru kana $, masikati $, manheru akadya $3 vari 2 pazuva kudya $6 saka ungada kuweka mari iyoyo pa3 months ava mai avanenge vachibuda mari yakawanda kupfuura iyi mababataka zvinoti muve very fair avanenge vachibuda sasa zvava maschool fees just 140 mabhuku somako oga extra kana $50 yoto kana 200 yamunovapa pa3 months baba mari iyoyo iri kubhadharwa nevanhu pamwedzi iyoyo vachibhadharira vana nekuti kumaintenance komunosvika unokakuleterwa vanzi nyorai maschool fees nechi mainfomane zvinhu inowanda asi naifoka kana muchiwirirana kuti vatoti iwo ichachikati wechakati at least moona mudzimai chimboirungai makadaro handi mazvinzo kana vazomesawo musoro but kana muchitaurirana kudai kuitaura muene kakutovana munge muchiwirirana nevana nechi kana vazonyanya kuoma musoro muenda kumenderezi but kana vawirirana nezvamataura its okay chii zvakanaka kuti pakugarisana kwenu zvakare kana mukanawirirana kunoda kudzokera munodzoka pano ari vakuti paya $100 ari vari padhora inenge yakwira saka I think tapedza nemimi chine zvimwe here atikuromana mudare saka yanaka rauya pamusoro imama wangu nenu nanchikumbura kubvunza dambudziko riri kuitika manje pane murume wangu toriinda kuti tingada kupinza imwe nyaya
Pana uye zvinwa handizivi kuti pakambisa sei. Dada vamwe wapinde Robert. Ushiyana. Varikuti handina kushanda. Ana unokushanda unoshanda. Mutemo wenyika unongoti nyangwe dai mukadzi anga achiri chirema asina kana maoko kana chii mukange mune upfumi hwamwana hopa munongosiyana munongosheya. Aiwa, ndakandifunga nekuti mukaenzana mongoti munoshiyana. Azvo ndakandifunga kuti mune mota nestate. Mota inozivi imini muruda state pastate kamukwanisi kuona inoita mari istate. Zvataifunga amai ka state yakakoshera kuti vana venyu vanoda mushonga.